makadi yenyu muri eZimbabwe bane MC Teko Stretch Out of Dark Sound Records. Ya nasi ndauya neprogramu yakanakisa iyo inonzi World 07 Trust Entertainment. Ya tikupromota majensers, tikupromota maartists, tikupromota majensers. Saka right now nefomula ndikabata iri re dancing competition namukoma cash lips namukoma biro. Ya this program ndeyekuti kuda every dancer munhu anosvita anogonotamba asi kutaura kuti magroups kana individual munhu wese anoti anogonotamba ngauye aregiste fomu redu rakamira rakadai so noyo fila fomu iri then checha dera checha competition the winner will take $200 asi kureva kuti winner ndiyachawana chete every competitor munhu wese achauya kuzotamba achawana zvaachawana koma kesi zvamene muda kuwedzerawo zvakakwedzera ya world 07 Trust Entertainment is hereby checking every dancer as we are there to promote Ketu youths. So everyone who is willing, the opportunity there is unlimited. We have some other prizes which we are going to give. I give much thanks to MC, to Piro. Whosoever comes, it's all about Jack Sound and World Stars Entertainment. Thank you. It's all about giving back to the community. Come in numbers. Come and register. We're at Jack Sound. You know, DJ Tonde, MC Teko. Yaman, mu register. That every dancer, muna no zitano gono chamba. Gawuye. Aman. Ima harigai boys. 200 boys. 200 baht. US dollar. Ma grilli. Yaman. Respect DJ Tonde. Nende wakansha. Uya. Kuno ku Jack Sound. Chirukuda ma dancers. Chirukuda ma poetry. Banu jama drama ga. Tok zivai muriko. Banu chuko kama kumbo to zioti muriko. Biro, cash lips, munomziva gani. Uya ine wandu, chukukutai. Chukukutizira kutamba, datopinda wepapo, datotizira kutamba, datopinda wepapo, 200. Chua ya magrini baba. Web 07 Entertainment. Yauya kuzosimudzira vechidiki, vanotamba, vanoita madrama. Chiri pano pa Jack Sounds. Ndiro fomu. Asikachoko muhomwezi. Jiri pachekerere. Zvauya izvi. Takatsva nemari baba. Uya. Kesh lipsa kadzikira. Zvinotangira kuketo. Tonde alongside. Respect.